mhuri yeZimbabwe tiri kuno kumatagarika flats anove ari mugodzi remahofisi makuru ekanzuru kuno kuMbare panonzi pana remembrance. Gore 1993 vanhu vachiona maflats aya achitanga kunge achivakwa achibva apuwa zita rekuti tagarika. Vakanga vachiti tagarika nekuti tasiyana nevanhu kumaflats ekumatapi nekuti anaya akanga achinzo ari modern panguva iyoyo ya 1993. 2025 iye zvino izvi tiri kunzi kwane smart cities plan yekuti vanhu vagare zvakatonyanya kunakisa kupfuura zvazvanga zviri mugore 1993. Asi iye zvino izvi patavezve zvinokuona zvazvakangoita izvi vanhu vagarika netsvina, vanhu vagarika nemadhodhi, vanhu vagarika nemasewage kuno kumatagarika flats. Vakuru vari mugodzi vekanzuru hatisi kuziva kuti ndo zvazvinofanira kunge zvakaita here izvi, uye vanhu vari kutaura muno mumatagarika vari kubvunza kuti toenda kupi kana zvinhu zvakadai. Mapromises atinongopuwa kunyange vanhu vachienda kumaelections zvinongotaurwa asi hapana zvinozoitwa. Izvi kana zvichitadzikwa zviri mugodzi memahofisi makuru ekanzuru, vanhu vari kuti ko zvino vari kure nemahofisi ekanzuru vachazoita sei? Iye zvino izvi tiri muno mumatagarika taona mukana wekuti titaure nevemacommunity development nevamwe vari mukati menharaunda ino maresidents kuti tinzwe kuti vari kuti regai tinzwe mutauri wekutanga achitaura kuti zvakatanga rini panyaya iyo yekuti vagare vachigara nemasewage sezvazviri zvamuri kuona izvi. Zita rinozivesa tafumanei, regai tinzwe vagari vemuno mumatagarika. Kuti nhasi hamuna kana mashoko kaimi mapererwa nemashoko nekuti zvanyanya ndizvi. Asi muri kutonditora? Ndikutotora. Shuwa inga maakutogara zvenyu nayo tsvina maakutoita yekusekerera katia. Sewage tatambudzika nayo. Ndofunga iye zvinezvi tikada kuverenga wato mwedzi wechi6 sewage yakadai. Kuno kumatagarika 2. Kuno kumatagarika 2. Ende dambudziko ratakuita manje nderekuti zvinezvi muri kuona apo pakazara. Tsvina yese iyo iri kudzokera mabathing room. Makuseni mabathing room ese ari kutomuka akazara tsvina. Tototanga kutotsvaga zvimadhasti pandichikukura tichidira mumachemba kuti tuwane kuti titange kushanda mudzimba. Saka munogeza sei kana makadaro? Ndonguva inenge ichienda vana vechikoro? Tinototanga takukura vana vechikoro vasati vapinda kugeza. Mukati memba chaimo? Mukati memabathing room chaimo ndo maakudzokera tsvina yese. Saka hazvisina kutombomira musha. Mudumbu last week chaiyo takanga tiri paidhita nenyaya yemudumbu. Vanhu tapera kuita mudumbu muno. Paidhita pachona kuenda pane pasina mishonga. Vanongokunyorera toende motenga mapiritsi kufamasi. Saka chikumbiro chedu ndechekuti kudita ngatitaure zvekupa zvekuna meya nekuti vari pasava pamwe meya anenge asingazondizvo zviri kuitika kuno. Chikumbiro chedu ndechoti meya tachitovada paground. Vatombouya paground because zvekutaura pamafonika andofunga havasi kunyatsonzwisisa situation. Tatiri kukumbira meya dai vakwanisa vambouya vamira paground. Tataura navo zvichemo zvedu vari paground vachiona zvakadaiwo toona kuti vanopamira kana 30 minutes iri pakadai. Vakatombouya here vachiedza kuda kugadzirisa? Vekanzuru vari kungouya vachidongorera vobva vaenda kuita side scene zvavo. Votodongorera vanotosvika ipapa votodongorera votosumuka vobva vaenda. Havana action yatati taone yavari kuita. Havana kana zvavanotaurawo zvikonzero zvinongoita kuti vangotarisa vasina zvavari kuita. Hapana. Vanongouya vatongotenderera votomira vanotosvikovhura chitengi choenda unovhura icho chimwe chayapa icho votofunga kuti pamwe vauya kuzoita basa but hapana chavari kuita. Ndovasumudza motikari vaenda. Ndo upenyu here hwamaishoira mutauni kudai vekumaruzevha vangange nani? Takutoona kutoenda kumusha kutori nani izvi hazvichaite izvi. Ozvezvo mvura yachona ndodhisemo mvura iri kunwiwa iyoyo ndodhisemo mvura iri kunosangana nesewage iyoyo. Saka utano chaivo chaivo hapasisina. Utano hapasisina. Awandazwa dzidzi. The truth of the matter is, you can see in a situation it's a clear testimony that the council has failed completely. And I think I concur with what Madam Jacob Mafuma and town house. Now we have a ground was on exactly what is prevailing on the ground. People are exposed to waterborne disease. Very soon we can have a cholera outbreak. Then thereafter council begins to blame vendors. Go in, for 6 months under these conditions. But we are not going for a town house every day. Vachigarama meetings vakasunga matai every day. Kutambira vachitambira. Vachitambira mari dzakawanda dzakakusviba. But tarisaka kuti are they providing enough service delivery? We therefore appeal even to His Excellency that shout out declare a state of disaster. Because akusi kuno kuchete.
If you go all over Mbare, all of Mbare community in this ward 11, ward 3, ward 4, these are the same problems. Sewage is everywhere. It's everywhere. You see? And there's no even solution from the sitting council and from the city fathers. But we're surprised with that townhouse is fully operational every week. But what are they doing on the ground? If people are living like this, you see? I don't know what it is, a bunch of failures. So how do the government put it from one way or the other? Because it is to know far. Makano kanzuruka wapi because vanobva mwemo driver must not vakaenda kuma northern suburbs. But kunenge vanhu vachishifa nenzara vachingoti tirikugadzirisa. We look into the matter, this and that, vakasunga matai vachienda panews media vachitaura zvisina maturo. Yet background zvakadai so people are exposed to waterborne diseases. And it's not only Dr. Jones, the city health director, amboyo background. How people are living in terms of health. We being the city health director, I want to put the background. Even the local government minister being the parent ministry, I want to know how their local authorities failed. Look, if people are living like this, it should be made. You know how to resolve as a matter of agents, because it's between life and death. Put on one go. You see? Karano, you are going to guys some toilets, Marupina, the Mumbatri, and Zimba, which come to Vaneva. Look at that age. On Tambira Pap. Yeah, sure. Sakanongonota, Kanzuruga, they need to be looked into. In terms of service delivery, clearly, they failed. They've completely failed. Even Jacob Mafumaga Mirabo can tell him straightforward. Your council has completely failed. Because you have found 6 months. Every day open your human waste. Every day, everywhere, human waste. Surely, how can we say what the city fathers, what the local authority, and people are living under such conditions? Yeah, I want to know Tinotenda Nautoro and Sister Randian Muromba. I Tinotenda Baba Murom, Maitabasa. You know what I want to say. Gogo tiri kuona kuti muno mumbare makaitirwa chinhu chakanaka matagarika flats 2 makavakirwa musika uri paseri apa asi kuseri kwemusika wakanaka wazvino kuzere madhodhi munoti kudii nazvo kana isu taitofunga kuti vachiitira zvakanaka kutisira musika asi totoona kuti ezvinezvi masuweji taona tiringogara mvura takatozogadzira kanenge kari kuvaka kuti mvura igone kufamba kubvira pakagadzirwa musika iyoyo masuweji acho haasi kugadzirika chero vanhu vacho vakauya vanongobata vachidzokera havana chavapinyakuita chipenyu zvakanaka hazvo zvavakaita izvo asiwo vakavaka ndo vatiri kutoona kuti vanenge vakatotikwadzira maningi matirenja esuweji dai zvaibvira kweiyo kanzuro yacho zuva rega rega muno mune vakuru vari muno vanofona everyday vachiti tiri kuuya asi hapana chiri kufamba kana nemiwo muri kungozoonawo zvacho izvo kuti hazvina kutombomira zvakanaka ndobva mapuwa zita rekunzi tagarika makagarika zvakadiko kunoko kunoku ndakutoona kuti kuya kwakatoita musika unhu kwakutotisa kugarika takange tiri vanhu takange takagarika zvakanaka tisinangaone masuweji tichitiwo masuweji akanga atusvika tinoenda tinotaura kanzuro achigadzirwa zvine nguva asi pari zvino kana imi mukangoonawo vhiyu yacho hapasina kuti ngatitagarika saka muti woita sei uye neurwere muri kuhukunda sei muine hondo yakadai yetsvina dziri mudzimba dzenyu urwere ndo hwakatooma nekuti asina mari ari kutongofa nekuti muri kutozvionawo kana nemi ukaenda kuchipatara kwacho hakuna mushonga wananditika usina mari asina mari zvachese zvishuru ari kufaenda kuchipatara zvekuchipatara ndo zvatakutotaura zvakatowanda manje kuchipatara ukaenda kuchipatara vanoda kutesta kubvira kunzara kusvika kubvudzi asi nini rirwara nemudumbu handitika asi vakunditesta kubvira kunzara kusvika kubvudzi mari yekuti nditestwe nzara handina
yekuti titeswe bvudzi handina, asi ndiri kuvaudza kuti mudumbu vangu muri kurwadza. Ipapo kuchipatara takatomerwa, kuchipatara vanhu vakawanda takatomerwa, kwete kuti zvekunyepa. Mvura yekunaya ndanzwa vamwe vanhu vachitaura, varamba kutaura paTV vachitaura kuti pese pari kufamba vana ava panozara mvura kusvika kuno kwamakamira kuno kubva kujurawo. Aipapa havasi kunyepa mudzimba chaimo, kuri kutoti mudzimba chaimo mvura inotopinda. Mvura inotopinda, fanike mvura yakanakana, nekuti zvinoita kuti mvura izopinda mudzimba kuno. Handi muri kuona uko kumusoro, inobva kumusoro. Ichiyerera ichiuya yakadaiwo. Kare mvura iyoyi manje zvatiri kuti musika uyu wakatotinyangadzira uyu. Iyi yakanga iri waterway. Akaiswa building. Akaiswa building avo taisamboona mvura isu. Mvura yebva yangoyerera ichienda neuko kune matrench akanga akagadzirwa. Kana kuti ivo vakagandura matrench idaifambisa mvura vakangoti ngatingofamba zvemumusika hatichaziva. Ipapa tinotokumbirisa nyasha dzaMwari kuti ngavatigadzirire zvipenyu zvekuti iyi sewage inofanira kubatana nemusika, nekuti mumusika munga mune matoilets ari kutofambisa sewage akanaka futi asi iri kubloka. Handi muri kupaona zvinoti vakasundidzira dambudziko kuno. Ivo vane zvavakaita, vakatiganhurira ngavavhure. Ipapo tinokumbirisa nenyasha dzaMwari, kwete kuti mungotitora paTV zvekunyepa zvisina zvinozofamba tichiramba tichingoona kudai. Izvi ngazvinofamba mwanangu. Uku ngaugadzirwe, ngavavhure matrench avakavhara. Zvinongoita kuti zvinhu zvingofamba kawani sezvakanga zvichingoita. Ende tiri kufarira musika wete zvekunyika. Kufarira zvikwete zvekunyika. Chakusuwisai iyo reswage. Kana nemi mukatozviona, mutoona kuti kaita mazire. Mutozoona. Kuratidza kuti yagarisa. Mazviona waka. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu. Zvichemo zvenyu. Zita ndiani? Zita? Makuda nezita rangu. Chokwadi. Mainyamutaka. Zvisi zvichiwande kai zvikumanyeya munhu here apa. Aiwa, zviri kuoneka izvi. Zviri kuoneka. Aiwa, tinotenda, tinodara kuti zvichemo zvenyu zvinosvika pavachaona paTV pedu paSly Media TV. Musatinyepere ka. Aiwa, hatimbokunyeperai mukaona tauya kudai. Kuti mimi mukaizva makatitaurira zviya honai apa. Munongoti Sylvester tapfuma nenyaya yako iye hapana kwatakaona kwayakasvika. Vari kuzviva chiyani. Chokwadi. Gogo vatataura navo varikutaura kuti uyu ndiwo musika mutsva uri kuno kuMbare, state of the art, wakatovhurwa nevatungamiriri, asi havana kuziva kuti kuseri kwawo vakaita kuti kuve nedambudziko remasuweji. Ndo jurawo yacho yamuri kuona iyi. Tiri kuno kuMbare kumaTagarika 2, tiri pastand number 2956 apa, iri opposite jurawo yemusika wakanaka zvokunaka zvaiyo, ukaenda nekumberi kwacho nema-advertising billboards atoripo arikuratidza kuti zviri kutsigirwa nemakambani mahombe kuti aiwa pachange paine traffic yevanhu vanenge vachipfuura neipapo, asi vanhu vese vari kupfuura kwavachiona mabillboards akanaka ari kuadvertiswa nemusika wakanaka uri papa. Havasi kuziva kuti kuseri kwakazara madhodhi. Baba, tiri panapa paTagarika, tiri kuona kuti makagarika netsvina, ndo zvinoreva Tagarika here izvi? Sandizvo ndakutoona kutoti zita iroro patakapiwa aiwa zvaienderana nenguva yacho kuma1993, but izvozvi hatichisiri vanhu vakagarika, sekuti mukatarisa masuweji aya takatarisana nawo zvinhu zvakutotishungurudza munharaunda medu matinogara. Mukatarisa mvura iyi yatotena kuita green, kuratidza kuti imvura yane nguva yakareba iripo. Futi tikaenda kukanzuru kwacho tikanoisa maripots, hapana chiri kukwanisa kunge tichibatsirwa nacho. Vekanzuru vacho vanongoti tichauya, but hapana kana ari kuuya. Izvozvi taakutotyira vana vedu zvirwere senguva ino yatakupinda yekupisa, ndo panosumuka ana kolera ana typhoid. Futi vana varongokuro vachingotambira mumasuweji imomo. Mukatarisa iyo imba iyo yatokomberedzwa nemasuweji. Hatichaziva kuti zvichaenda nekupi, inogona kupedzisira yadonha because imba yatongogara mumvura. Hatisi kuziva kuti tichabatsirwawo nani. Kanzuru kwacho tikavafonera vanenge vachingoti tichauya kuflate. Izvozvi taakutoita challenge yekuti vari kuti pane vakafira mumadreni, saka izvozvi hapana kubatsira kwavari kukwanisa kungene vachitiita. Vari kuti pane vakafira mumadreni? Hanzi kuGlenview kune maworkers avo 2 akapinda mumadreni imomo vakafira imomo. Saka vari kuti hanzi nenhau yekuti vanga vasina masafety
equipment anofanira kunge vachipinda vakapfeka. Saka zviri kunzi vashandi vavo vakuramba kushanda kuti vapinde vashande masuweja nenhau yekuti vari kuti kanzuru iri kutadza kuvapa maprotective clothing kuti vange vachishanda basa iro. Saka hatisi kuziva kuti nesituation iyoyo tichasvika papi chaipo. Iyo nyaya yetsvina iyo panapa yakatanga rini? Tsvina mukoma wangu kwatongori kutongorarama nako zvinhu zvinotori more than almost kana 2 years. Tichingoti masuweji aita pamwe pacho takatomboti pamwe mapaipi edu ari kunzi madiki vakamboti vachachinja but hapana zvazviri kubatsira. Vanongoramba vachingoti mapaipi madiki toda kuzoita program yekuti achinjwe havauye kuzochinja. Mukatenderera futi mugwagwa pamadrain avo pazvimakavha zviye zvaidiwa zvizvi vakamboti tauya neprogram yekuti taakuisa zvemaconcrete but just across paidita pamene pakatovhurika zvekutoti hazvishamise kuti masuwa acho anongoramba achivhara bhozi vakavhura nhasi munowira matombo munoita sei ovhara futi. Saka hatichaziviwo kuti tinobatsirwa nani ende tichachemera kupi. Taneta mukoma wangu nekufamba bvira padhiyo vachitibatsirawo tichienda kunosvika kuna kuvakuru vavo vanonzi vamamvura vanoshandira uko kuna Coventry. Taneta zvokuti vabereki vanga vakutombofungawo kutoti zvakutomboda kutoti pamwe tionowo imimi tikabudawo vamwe vachionawo tinogona kuwana anogona kutibatsira. Ichokwadi munogona kuwana anokubatsirai. Tinotenda nekutaurawo nesu panapa paSly Media TV, asi tiri kuona kuti imimi jurawo yeTagarika 1 yakatobatana nejurawo yatiri kuona iyo iri jurawo yemahofisi ekanzuru. Izvozvo zveshuwa ndizvozvo tingangoti isusu tisu maneighbor epahead office yacho yekanzuru but suwa yeparemembrance suwa inenge yakazara mapapatiri. Sa community leader maresidents akatembenga atoti komukuru zviri nana hazvo zviyerere zvichipindawo imomo pamwe vangakwanise kutibatsira but nekuziva kuti mutemo tinozongotyora mutemo wenyika tozoita kunge tisiri malaw abiding citizen. Saka takati tinofanira kutsvagawo nzira chaiyo inokwanisa kutibatsira. Asi maresidents ari kugara munomu vandowo nzira yavanga vakutosarudza ofuchi vachitoti zvikapindawo imomo pamwe vanomhanya kuzvivhurira nekujurawo ndozvavanga vachitaura but tinozongoona kuti pamwe pacho tinozogona kunge tatyora mutemo. Asi ndo zviri kuchema nevanhu ende zvavari kufunga kuti zvinogona kuita kuti vange vachibatsirwa because kwavamamvura taneto futi nekuenda ikoko izvo havachatodairi kana mafoni. Chigaro chavamamvura ndichi kukansel? Vanonzi ndo mukuru vanohedha vanoshandira kunoitwa zvemasuwa izvi ndo vanonzi ndo mukuru wacho kwazvinoperera ikoko. Saka ivo mainjiniya ekukanzuru kwacho ari kutaura kuti chinokonzeresa kuti pave nemasuweji agara akabhuroka kudai utsvinya hwenyu here imimi maresidents kana kuti mune muchikanda mapamba imomo nezvimwe zvingatenderwe zvinoita kuti agare akabhuroka kana kuti system haichakwanisa kunge ichirasa tsvina yese iri mudzimba umo ichiendesa kumasuweji chaiwo ekanzuru? Kutaurana chokwadi chaichoka tingade kuti kana kuti hutsvina kana kuti huchibva tichaapo ndechekungoti system pakagadzirwa zvinhu izvi zvakagadzirirwa vanhu vachiri vashoma, population yanga ichiri shoma. Saka izvozvo nekukura kuri kuita vanhu vachiberekana vachiita sei system tiri kuona kunge hasisakwanisa kunge ichikera capacity yezvinhu zvaakushandiswa. Saka kanzuru ndo inofanira kunge dai yakaona muone uyo kudhara vakagara vachigadzirisa zvinhu zvavo vachiimprova zvinhu zvavo kuti zvinge zvichienderana neuwandu hwevanhu vapo. Because chero tikada kuti hutsvina hapana utsvina kungori nawo ingoti zvinhu hazvichakwanise kuakomodheta vanhu vaakushandisa dzimba idzi nemaintenance. Kanzuru yacho haimaintaini. Saka pamwe pacho tinogona kuda kuti hutsvina but kumaintaina iwo madrain ava anofanira kupotawo vachiuyawo vachagadzirisa vachiita sei vachiona kuti zvinhu right but hapana nemaleads atiri kutaura. Zvimwe zvacho zvaboka zvongoti maungowira tumatombo maungowira chii. Saka maintenance nekuupgrade system. Ivo vari kutaurawo vachiti imimiwo maresidents munovaita let down panyaya yekubhadhara marents. Imi munotiwo kudii nazvo izvozvo? Vanogona kudaro zvavo
but pamwe pachishona chedu parurimi rwamai zvinonzi chakachenjedza ndo chakatanga ka maresidenswo pamwe pacho vanosvikawo pakuti handingarambe ndichibhadharira maservices that are not being provided nekanzuro. Mukatarisa every month tinongowana pamabills pedu pacho pachinyorwa zvemasuwa pachinyorwa zvemvura but kanzuro yacho they are failing to deliver maservices acho. Saka vanhu vanopedzisira vakuona kuti zviri nani nditsvage kana private plumber ambondigadzirira kuti suwa yangu ifambe than kuti ndongoramba ndichiendesa mari kunhu kusina mari yacho zvairi kubhadharirwa kuti inge ichishanda zvichishandiswa saizvozvo. Saka ndikuona kuti ndo pamwe paakutoita challenge ipapo. Vanhu vatoriwo nemantra ekutoti mari yacho chero tikaendesa pasina zvazviri kubatsira hapana kwatinenge tichisvika. Saka kanzuro ngaitange yagadzirisa zvinhu zvayo zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka. I think hakuna munhu asingade kubhadhara because tinotoziva kutotiwo kanzuro yacho inge ichishanda inofanira kunge neichipiwawo mari. Zvimwe zvatiri kuona panapa ndezvemasuweji asiri kushanda zvakanaka akabhuroka. Mvura nekututuka kwemabhini zvakamirawo sei kuno kutagari kumatagarika? Zvese zviri ngori wese mvura iyo yamuri kutaura mukatarisa pamwe pacho tiri kuzoti isuwa yawanza mvura kudai but pamwe pacho mabest pipe kanzuro haina zvairi kuita haisi kukwanisa kunge nechiuya chizogadzirisa zvese izvi and then pamabhini hakutorina mabhini hapana pekurasira zvekuti tinganyeberane kana kuti mabhini anorasirwapo vanhu vakungorasira chero pavarasira otsvaga madumping site bofu ichi Mbare muno mumanje tinobva taita big challenge yekuti izvozvi maflats edu ari padhuze nepamusika. Saka mukatarisa zvimakadhibhoki zvese zvinenge zvibviswa zvinhu zvinenge zvichirongedzwa mumashops mumatakshop vanhu vari kuzongotsvaga panenge pane kasango fuchi ndekuno kutagarika kuno voya vorasira pamwe pacho zviri kutovhara marodzi. Saka tinoti iyo kanzuro ndo inofanira kunge vachigadzirisa zvese izvi vakazvinonokera zvekuti vaifanira kunge vakavaka madesignated sites anovakwa magood infrastructure yekuti vanhu vanenge vachirasira marara achiuya achicollectwa every day especially semumbare muno hamutombode kuti mangwana kana kuzoswera mangwana unosvika pazara. I think atiite challenge iyo. Iyezve kwaane kambani itsva yakatora basa irori kukanzuro kana kuti yatinoti yakapuhwa basa irori nekanzuro yakabatana nelocal government kuti inge inotuta marara. Kubva mumwedzi mitatu yapfuura mati mamboona here shanduko pakutorwa kwemarara mushure mekutanga kwekambani itsva pakutora marara asisatorwe nekanzuro? Shanduko ndiri kuiona yavari kuti geopomona ine makatapire blue tiri kuiona zvishwa iri kutenderera Mbare vari kutraya ende vari kutraya kubvisa marara pese pane marara but haisiriyo solution. Marara vanogona kuatakura nhasi obva abva manheru kusvika manheru eusiku havapedzisira kutakura yayo marara mangwana panongofuma pakazara but kambani iyo iri kutotraya at least zvaanani because mukatarisa kuti bheni chayanga yakuvharwa nemarara but pakavhurwa vakaisawo magravheri pakaparadzirwa but takuti ngapachiitwe planika yekuti zvisazorambe zvichidzokorodzeka kuti marara anga achizara ipapo vatakure every day on daily basis kuti asaungane kana zvichikwanisika vovakawo zvimaproper structures zviye zvekuti vanhu vakaenda kuchikoro vanogarawo maplastic achirasirwa uko zvigubhu zvichirasirwa uko vachizvitakura hapamboite challenge yemarara. Mashoko enyu kuna meya zvakare naminister welocal government pamwe havasi kuziva kuti ndo zviri kuitika pasi paground kuti situation ndo yamuinayo mumatagarika. Mameseji yamungapa ndeyekuti kuti uyewo zvekare mutungamiriri wenyika anodzinzwa nyaya idzi dzinosvikawo kwaari. Migwagwa taakuona yaakugadzirwa yataingotarisira kuti inogadzirwa nekanzuro chete asi hurumende tiri kuona iri kupindira panyaya yekugadzirwa migwagwa muHarare zvikada vangapindirawo futi panyaya dzemasuweji idzodzo. Chekutanga tinotoda kutotenda mukuru wedu wenyika because ari kusadharara zvoshuwa kuti titozoonawo vana geopomona vacho vaakutakura isituru hurumende yedu iri kutungamirwa nemutungamiriri wedu wenyika vari kusadharara kutsvaga maprivate partnership anoita kuti anga achibatsirawo naiyo kanzuro yacho yaakukundikana. Tinozvikurudzira naminista wedu vari kushanda but ipo patangotaura pekuti ngavarambe vakapuresa kanzuro nameya ngavasangogare kutaun house ngavatenderere vaone pamwe pacho zvimwe zvaakutoitika zvakutoda kutoti ivo vapinde paground because kazhinji kana vari kutaundi havazozive situation inenge ichirarama vanhu vanogara kumalocations. Saka tanga tida kuti ngavaite kuti meya zvinhu zvinge zvinoita sei zvichifamba zvinhu zvifambe mutaundi ive sunshine city yataingoziva yeHarare kwete zvataakuona izvozvi zvaakuitika izvi.
handiti aiwa tinotenda nemashoko enyu zita rakazara inini ndinoitwawo tendai chisina ndiri community leader muno mumatagarika muno tinotenda vamukoma tendai tiri muno mumatagarika tiri kuona kuti makagarika nemasuweji ndo zvamaitarisira here muchitanga kuyazogara muno mumatagarika pamavambo zveshuwa takanga takagarika but pari zvino pasina kugarika paipa nenyaya yemasuweji. Zita rakazara ndiani? Zita rinoitwa Fara Ikatsaya. Manengo yakadii muchigara muno mimi? Kubvira paakavakwa 93 nhasi tingori muno. Chii chazoita kuti situation ichinje muchigara nemasuweji kudai? Mukuru apa chandingada kutaura zvangu ndechekuti paakavakwa 93 akavakwa achienderana nepopulation yavaitarisira kunge ichigara panguva iyoyo, vanhu vakanga vari vashoma. Saka masuwa pipes akaiswa akanga ari madiki, but ezvinozvi makada kutarisa pakugara vanhu vakawanda muimba imwe chete. Saka masuwa pipes aya amadiki, saka achagona kunyatsofamba kunyatsoflowa. Saka pakuda kutochidwa masuwa pipes aya pachiiswa mahombe, at least dambudziko iro rinogona kupera. Tiri kunzwa kuti zvaane 3 years zvakadai zviri kukuaffectai zvakadii semaresidents? Ichokwada zviri kutirwadza zvekuti ipapa kana makatoona tuvanaka munonzwa tsitsi bhodzi kana kachingopinda kachifamba kachingopinda nemumasuweji imomo. Saka pakaipa. Zvingagadziriswe sei going forward? Magadziriro zvingagona kutongoitwa ka ndekuti dai tabatana pamwe chete kanzuru government nekusanganisira dai zvakatosvika kana mune mutungamiri wenyika vanyatsovaudza, because mutungamiri wenyika munhu anonyatsonzwisisa kuti akanzwa dambudziko anoedza nepese paanogona kuti pange pachigadziriswa dambudziko. Saka dambudziko rinoda kugadziriswa pandere kungochinja mapipes aya, masuwa pipes aya madiki poiswa mahombe, at least dambudziko iro rinenge rapera. Zvaragarisa kudai zviri kureva kuti takabva kuma-elections manje manje ka zvinoda kuti makaenda kuma-elections situation yetrina yakadai ndizvozvo chaizvo muchijamba masuweji muchinovhota zvenyu pamaivhota maiti zviite sei? Maitarisira chii? Totarisira kuti zvitonaka, but pakunaka pacho ndizvozvo. Kune dzimwe nguva pamwe mutungamiri wenyika wacho hazvisi kusvikawo kwaari nekuda kwekuti zvinotofamba nechanel ka, kurova kuti pane imwe stage iri kunogarirwa otherwise situation iyoyo kuti kanzuru kana yakundikana ngaendesewo kwagovernment, government inozvitsoka kuna iye president, zvinhu zvogadziriswa. Saka minzi pane pamwe pasiri kunyatsofamba zvakanaka. Urwere huri kutowanikwa izvozvizvi pa3 years huri kuwanikwa muvakuru nevadiki ndehwei huri kukonzerwa nemasuweji waya? Kune matyphoid, maflu iwaya nekuchaya cheko cheko zviri kukonzerwa nezvinhu izvozvo. Zvakazara mukati mematagarika muno? Ndizvozvo. Vanhu vari kugara vari kuclinic? Ndizvozvo. I think pachatova nesituation mamiriro yaita zvinosvika aiwa pachatofiwa nekorera chaichei. Handiti? Aiwa pane zvimwe zvamuda kuwedzera here ipapapa ari mashoko ekukumbira maauthorities amataura iwaya kuti vauye kuzoona dambudziko riri paground? Ini ndinokumbira kuti kuna kansela akanomiririra nzvimbo ino anova ndiani? Felix, ndianoti Felix handiti? Felix anombouyo zvakachimira ndingade kumushora because pagona mwana mumwe unofanira kungorumbidza vanouya achimira zvizvo vanoedza, but ndofunga one kuda kwezvikwanisiro pamwe ndo zvinozoitawo kuti zvisazosvikawo paanenge achida kusvika iye. Achisvitsawo ikoko kuchemba wanenge vari ikoko kuna meyawo kana zvaremo vanozvitsoka kuvakuru. I think zvinogona kubatsirika. Handiti? Aiwa tinotenda. Ambo yatiri kuona muri kunetsekana nekufamba patsvina apa. Zvane nguva yakadii zvakadai? Zvane nguva yakareba tanzwa nawo masuweji aya toshaziva tofambira kuti kana vana havana kana mufaro mudzimba macho hatisi kukwanisa kuvhura mawindo, muri kunhuhwa toshaziva toita sei. Kana ukageza kana ukaflasha mutoileti mvura yacho inodzoka mukati netsvina, toshaziva tozvitobatsirana nei. Tanzwa izvezvi mudumbu murungorwadza chaziva kuti chii. Vekanzuru vacho makambotaurawo navo here kuti vauye kuzogadzirisa nyaya idzodzo sekuziva kwenyu? Kutaura tanzwa nekutaura savauye vanenge vachoda kuti muvape mari kuti vauye kuzogadzira masuwa edare. Mari yeparisiti here kana kuti yemuhomwe? Mari dzavo dzemuhomwe chaidzo kwete dzoti dzeparisiti because hatisatambonyorwa risiti pese panoita masuwa. Asi mariwo vamwe vacho vanotombopuwawo?
vamwe tinobvovapo tange vagadzira zvongoramba zvakangodaro vana chenji inomboitika. Vanoti zviri kukonzerwa nei? Vari kuti hanzi matenga acho ese akazara bhozi papa panapa paitwa nzi chimeni chekuno chakazarira kuidhizi uko saka pane vanhu vakambofonerwa chinzi vadhirene vanhu vachavanambura vadaira foni. Saka munotiwo kudii kuma-authorities nemagariro amakaita netsvina yatiri kuona yese iyoyi, vanhu vachiita zvekujamba masuweji vachipinda mudzimba nekubuda pamwe chete, vanhu vakuru nevana vadika vari kutotambudzika nekufamba ipapapo. Dai vatibatsirawo vedu nekukasika pasaite kana zvekunzi mari kana chivangotibatsirawo tiri vanhu vada kuti tiite sei vazongotiona tafa here nyaya yekunzi vanhu vakafa nenyaya yesuweji. Aiwa dai vatibatsirawo tachema tikwanise kana kuita sei kana kuti vana vatambe havakwanisi mwana anogona kutowira mutsvina imomo mugosha zoti woita sei. Saka ipapa muri kutobika muchitodya zvakadai zvikutotinetsawo but hatongojaira tingaite sei zvikutotinetsawo kuti toita sei nevanhu. Tanzwa kutenga maya freshna kufura zvenhunzi tanzwa nekutenga izvo zvine nyaya masuwa tikatsvaga mavhu matombo mwaya but hazisi kubuda zvikuramba zviripo handi mutoona green yese zvagara. Urwere hwamuri kusangana nahwo munomu urwere hwakaita sei ungangova huri kukonzerwa nemasuweji ari kuyerera pachena? Vanhu vari kuchaya tikuchaya zvakanyanya nekurutsa kuti mvura yacho inomboenda zvinhu zvacho hatina rugare. Tinotenda nekutaura nesu pano paSkyMedia TV. Zita ndakazara ndiani? Ndinoitwa Monica Chapa. Alright, maita basa. Ndombira ukasimbiyo seku tasangana futi. Imi munosenzera kukanzuru here kana kuti mungoriwo plumber? Aiwa tiri ngoriwo maplumber. Mune muchidaidzwa kuno kuti save situation. Handiti? Batsirana nevanhu kugadzira zvinhu. Aiwa tinotenda neunyanzvi hwamuinawo. Asi mimi muchitariswa kuti zvinge zvichigara zvakadai here nguva nenguva munodaidzwa kakawanda zvakadii? Aiwa zvinzi hatitombodoti zvinge zvakadai nokuti vanhu vanopera kufanira kukorera ndokugara ndichidaidzwa ichendevhura after 2 weeks. Ndinenge ndishuya because mamenhuro mazhinji haana kuvhara ana maliti. Saka ndozvikonzera kuti marara awire mukati? Nokuti anopinda noumu neumu munenge makashama obva avhara unobhuka ma110 ari pasi. Asi imimi saplamba pamwe mungangove neruzivo dambudziko ringapere sei kunze kwekuti mamenhole covers hapana asiwo pari kutenge pari kutaurwa nyaya yekuti mapipes amadiki pane population yevanhu vanogara muno? Anoda kuwedzerwa because isusu kuchikoro tikatonzi anoda kuwedzerwa basi apa oenda anowana ma110 anoenda pama210 mamillimita aya 210 millimeters. Then especially unoiswa masafe malidi nokuti apa izvezvi hapana lidi magali magali aya anga aripo kutanga nema-ie aya then masafety kumu hamufanira kunge mune makashama zvekuti mungapinde dumbu nokuti mungangopinda dumbu rinobva ravhara. Aiwa tinotenda nerubatsiro rwamuri kupa kumhuri yemuno matagarika 1 and 2. Maita basa mukoma. Tinotenda. Ava mukoma muri kuona ndi private contractor ari kudaidzwa nemaresidents kuti auye achizovagadzirira mabest pipes. Ari kurasawo mvura ichibva yasangana nemasuweji zvichibva zvaita kuti situation yemuno Mbare ibva yaita worse nekuti kana mvura ichinge yadhuguka saizvozvezvi kana kuti mabest pipes zvinobva zvasumudza tsvina inenge iri pasi mobva maona zvakaita even kunyange nenhunzi dziri kumashure idzo dzinobva dzasumuka nemvura iyo inenge ichibhesta iri clean water futi inenge ichinzi iri kubva kumakansul kana kuti yatinoti treated water. Asi zvese izvozvo zviri kushaya mabasa nekuti inopera nekurasika nepamateps anenge achivhinza zvinova ndo zviri kuedza kunge zvichigadziriswa pana mukoma patachitaura nawo muno musimba rashe gude muno mumatagarika flats matagarika 1. Inini ndiri kunzwa kuti nekuziviswa kuti imimi hamuoni handiti muri kugara mumasuweji aya imimi tsokunzwisisa kwenyu nyaya yemasuweji yakatanga rini uye inokuafektai zvakaita sei semi musingaoni?
sendichatanga nekutaura kuafekta kwainondiita sezvo muri kuona izvo zvandiri muona zvapakaita kuti ndifange panotoda kutoti ndibatwe ndijambe ndanzwa nekuwira imo maswecho zvane nguva yakareba zvangodai nepfungwa dzangu munoziva kudhara mukoma harare ino yanga iri sunshine city kubvira 1980 kusvikira kuma-late 90s paina macity fathers anga aripo zvinofamba zvakanaka ichini sunshine city nepfungwa dzangu dai zvaibvira taimbodzorera zvinhu ikoko koti pakangotanga chikanzuro ichi chakauya cha 2000 chikwira ichi konzeresararamira kuti titotyira kana vana kwagara takakira vana mudzimba bhozi zvirwere izvo zvizvi samu yada kutanga mosquito anenga saka toitawo sei dai kuri kufunga kwangu ndichiona pamvura idzidzidzi vozikansirapinda kukansiri imomo even marara avasi kukorekta esaya todarasira pabhedhi ravo kansiri because this is too much. Chachinja chi kubva pakanzuru yakudhara chainyanyita kuti pave nemusiyano chi kanzuru yakudhara yaiita sei zvisiri kuitwa nekanzuru yezvinezvi kukorektwa kwemabhini kugadzirwa kwemasuwa mvura yaigara iri available but now zvese zviri skasi hapana chakanakira chimwe chakanaka kuti ndofunga masanctions iwa here but obvious masanctions anoda kubhita kutiziva kwaari kuita futi masanctions ari kutikwadza ko masanctions angave nei nemapaipi anogadzirwa muno because mapaipi mazhinji akugadzirwa aya mapaipi mamwe achona maplastic anotogadzirwa muno muZimbabwe zvinei nechekuita nemasanctions zvacho zvitakutofunga kuti kanzuro izvozvo zvimwe chete kuti vanenge vachichema ivo kanzuro vanenge vachichema kuti nekuti nyika iri mumasanctions saka vasiri kukwanisa kuripera maethenway nemasteel pipes zvese zvinhu zvinowanika muno muZimbabwe izvo tisingazive manje asi taka vaendera vanenge vachiiti zvinhu zvese zvavana saka ichitobva tafunga kuti pamwe inyaya yemasanctions ekuti izvo zvese zvavana mashoko enyu kumukuru wenyika mukuru deva tirangarira sevagari vembari tanzwa nemasuweji mukuru ngavatirangarire vana vavo vamhanyise vavanhu vekukanzura vatizive kuti tiriko kuna meya haasi kutotiziva nekuti kana tisiya zvinhu zvakadai haasi kutotiziva dai mukuru wodiwa tibasa handiti aiwa tinotenda mukoma Juku ndotenda baba maita basa nepopulation iri kuno kuMbare nemabasa ari kuitwa kunoku panapa tiri pamuzinda wematagarika flats matagarika 1 netagarika 2 mugwagwa unoganhura matagarika 1 nematagarika 2 wakabatana zvakare nemusika mukuru mutsva weMbare unonzi Market Hub tiri kuona vanhu vari kufamba vari panapa vari kutojamba mvura yemasewage opposite jurawo iri papa ijurawo yecouncil dai kwanga kuri kure vaita havasi kuziva kuti chii chiri kuitika pano pari kutotengeswa futi zvekudya mvura yekanzuro ichiyerera sekuona kwamuri kuita kudaiwo vanhu vemunharaunda inei vari kuchema kuti kukanzuro yatiregererawo sei muno mumatagarika mhuri yeZimbabwe ndo zviri kuitika kunoku sekuona kwamuri kuita uku matomatisi ari kutengeswa mvura yemasewage ichiyerera zvinhu zvakadai hazvitarisirwa kunge zvichiwanikwa muguta guru reHarare.
Kana chiri chokwadi muri yeZimbabwe juro yamuri kuona iyi ndeye remembrance maoffices ekanzuru emuHarare chokuti iyo city council ine a functional health department. Takaona muna Robert Mugabe nanakaguva achivhara mashopu achitaura kuti haazi compliant, haana mafire extinguisher. Iye zvinezvi tikuona apa panotengeswa nyama mamita mashoma ari pasi pegumi pane masuweji akazara atova nemazerere ari pamusuwo pevanhu pachitengeswa zvekare nyama. Asi zvese zviri kuitika mumagotsi mumaofisi eremembrance. Musika mukuru weMbare kuseri kwawo kwakazara tsvina yevanhu iyi yese. Mvura yamuri kuona yakatobatana nejuraho remusika mukuru mutsva weMbare. Tsvina iyoyi yanoratidza kuti yaane mazuva nekuona kwamuri kutarisa zvichiitika zvakadai. Kana city council iri functional muri kuona kuti ndo juraho remusika mutsva. Kana zvakadai vachivhara muna Robert Mugabe, kopanapa pachavharwa musika mukuru weMbare mutsva riini kusvikira zvinhu izvi zvagadziriswa, nekuti hazvina tsvete matsvina yese yamuri kuona iyi iri kuseri kwemusika mukuru weMbare mutsva wakavhurwa une juraho yamuri kuona tsvuku iyoyi. Saka zvinotedzerwa nemabylaws ecouncil ndezvekuti hapafaniri kunge pakadai uye pachitoshanda. Nekudaro panotarisirwa kuti patombovharwa kusvika zvinhu zvagadziriswa, vanhu vaburuka mumahofisi makuru ekanzuru kuitira kuti pasazoita a health hazard. Nekudaro hatingazoita chipatapata tave kumhanya kuda kunorapa vanhu vaakurwara nekorera. Izvozvi zviri kuitika mugotsi rechipatara cheEdith chiri kuno kuMbare. Mahofisi makuru eremembrance aripo, market itsva yeMbare yakavhurwa yakanaka iripo, kuseri kwacho kuine tsvina yakadai. Vanhu vachiita kujamba masuweji vari kuseri kwemusika mutsva vachipinda mukati medzimba dzavo. This poses a health hazard, something that can be prevented because this was recently constructed by qualified engineers, but the sewage is spilling over into the residents of Mbare. Ukumbura ubatsirwa vamwe takutorwara nemudumbu masuweji ane 5 years achiitika haasi kupera. Takambouya vekanzura asi haasi kupera, mari yacho hatine kuti tigadzirise masuweji. Tibatsireiwo, kolera, tanetseka nekolera. Kupa kudya apa munotodya masuweji achiyerera kudai? Totodya tichi vamwe vachitomborwara. Saka unoti kudii kune vakuru vakadai kana vasingagoni kugadzirira imi vechidiki kuti musaone masuweji akadai mazuva ese? Toti tibatsireiwo nekuti kukanzuru kukudiwa mari yacho hatina, takudzokera kuchikoro. Alright, waita hako mwanangu. Zita ndiani? Kupa kwashe Mazani. Alright, waita hako kupa kwashe. Yambuka yenyu? Wabva kuno, muri kuuya kuno kwera muri kwena? Muri kwena? Sylvester Tafumane reporting for Sly Media TV in Mbare Matagarika Flats.
hangu makatonatsogara muine masuweja ndokugarika kwacho here mumatagarika zvane nguva yakadima muchigara nemasuweji kudai topfuura mwedzi tiri muno mukati metsvina tiri mutamheno tatungodya nayo tsvina hapana zvekuita saka zviri kukuafektai zvakadii hapana manyoka havana vanzwa mvura chaiyo kana kudya hatisina ugare zvoitwa sei kuti wotitawo sei kuti tigarewo zvakanaka ingaitonge mhuka here ameno hatisi mhuka izo ndimakavhota kaimimi aya kuvhota takuvhotera kuti tigare muchina takavhotera kuti tigare makachena taramba ko zvino kana zvakadai aiwa ngazvibve hatisi kuzvida kwavagadzirise naika dai mama muri kunzi maona mukana wekuti mutaure nameya vamafume maivaudza kuti kudi ndivaudza kuti meya ndimi munozviziva zvitiri kuda gadzirisai utano hwarwadza manyoka mvura yekumwa chaiyo itsvina yega yega kana kufamba hatisi kugona kufamba nenyaya yetsvina tiri mutsvina vedu wei ngavatibatsirowo hazvina kusiyana nokutoti mutori musuweji ka nekuti ndo zvakaita kaapapa tikutona kutoti mutori musuweji kana kuti woune rufaro hatina rufaro totombotaura kukanzera vana kanzera vacho vari kuzvitadzawo kuti imimiwo zvamauya kudai munotisvitsirawo kuti matiregerera tari musoweji hatinabvira takambovenge tiriko kumasquatazo akune soja asi zvine zvanyanya zvina kufanana neikoko kumasquatazo kwatakabva zvangofanana saka takatotagarika hatina tadzokera futi muya mekutanga ndobva matopiwa zita rekuti tagarika hapana kugarika tadzokera futi kuya kumasquatazo kwarakanga tiri kare nekuti hatina rugare aiwa tinotenda mashoko enyu tinoasvitsa tinori maita basa gaiti